pasaiti neuti mhosva yavo ndei, mhosva yavo ndei, mhosva yavo ndei. Unoita semubvunzo wekuti munhu ari kubvunza kuti naimi vanhu vamakasunga ava makavasungirei, pamwe neumboho wekuti vanhu ava vana tavakatadza. Saka ari kuti mhosva yavo ndei zvamakavasunga, bati wakavasunga ari kuramba akavasunga. Zvino panguva ino yemadekoni ano nyaya dzandaverengesa zvino padzakatangira hadzina kungosvika kuna Rizipa, hadzina kungosvika kuna Sameya taverengesa, dzakatangira kubhuku yaJeshua, kumurume anonzi Jeshua. Bhaibheri randinoverenga rinoti zvino Jeshua wakati avambuka mhiri aenda kuKenani, ayambuka Jordhani, asvika zvino kunzvimbo yaakapiwa naJehovha. Zvinonzi kwakaita boka ravarume vaGibheoni vakanzwa kuti Jeshua netimu yake yaIsraeri vapinda muguta, vava muguta rino. Zvinonzi vakanga vanzwa mukurumbira wakanga waitwa nemurume anonzi Jeshua. Vakanzwa kuti wakarova vaHiti akavaparadza, akarova vaJebhusi akavaparadza. Saka vakanzwa vakati chii chatingaita kana Jeshua akauya anotiparadza muno. Varume vakati takachenjera, vakati handei kuna Jeshua. Kana tasvika kuna Jeshua kuti tabva kunyika iri kure, kwatabva ikoko hataziri padhuze, yobvisirwa vabva pedyo vari kunyepedzera nekuti vanotya kuti Jeshua anorwa hondo. Zvinonzi vakaenda vakabata mutakura wakanga wakashisha zvikuru zvekuti tabva kure, zvikanzi tauya mudhara aiyachafambira pekuti imi nesu tinoda kuita sungano. Kana imi nesu tikaita sungano tova varanda venyu. Bhaibheri randinoverenga rinoti Jehovha waiva netsika yekuti kana vanhu vaviri vakaita sungano, Mwari waichengeta sungano, waiteverera sungano yaiitwa navanhu. Saka zvinonzi ipapo vakaita sungano, vapedza kuita sungano. Zvinonzi ndokubva nzwi yasvika kuna Jeshua, zvikanzi Jeshua vawaita sungano navo vaGibheoni ava ndevaya vaKenani. Kwamuri kuda kunotora nzvimbo, vanzwa mukurumbira wekuti mukasvika kwavari mucharwa navo mukavakunda. Saka kuti zvive nani kwavari vanoda kupinda mamuri vobatana nemi vaone kukupedzai simba. Bhaibheri randinoverenga rinoti pakauya vamwe vatungamiriri pamazuva iwayo, patava ndinei navo. Ndokubva kwauya Sauro. Sauro wapinda paumambo hwake, Sauro waakutonga. Zvinonzi Sauro akutonga pamazuva ake. Sauro ndokubva aita hasha, akazvinzwa kuti ndinorwa, ndokubva abata vaGibheoni vakaita sungano naJeshua pamazuva ake, akavabata akavauraya. Bati munyama waakaita ndewekuti wakasiya vamwe, haana kupedza vose. Saka Bhaibheri rati patati fambe. Bhaibheri rataura zvakanaka rikati zvino pamazuva amambo Dhavhidhi muguta maIsraeri makaita nzara kwemakore 3. Ndokubva Dhavhidhi abvunza kuna Jehovha akati, nei Jehovha Mwari, nzara ndei? Yabva nepi Mwari? Hatina kujaira nzara. Zvikanzi naJehovha imhaka yevaGibheoni vakaita sungano namadzibaba enyu. VaGibheoni vaya vamakaita sungano navo, nokuti ini ndiri Mwari unoti chasungwa panyika kudenga chasungwa. Saka sungano
wakaita ndiye yakonzera nyaya bhaibheri rinoti ipapo Dhavhidhi ndokubvaadana varume vaGibheoni akati, varume uyai pano, ndine nhau yandinetsa. Chii chiri kuitika? Kwakamboitikei? Ndiri kuona Dhavhidhi kari kamukomana asingazive nyaya dzakaparwa, iye asipo, haana chaanoziva. Pati kuvavengi vake, kuvaGibheoni vakasara vanoziva hisiri yezvakaitika. Zvikanzaiwa Dhavhidhi, mazuva madzibaba ako vakauraya madzibaba edu nekuda kwesungano yavakanga vaita, nekuti vaGibheoni pavaionekwa vakafanana navaIsraeri nemhaka yesungano. Saka madzibaba ako akaputsa chirangano, akaputsa sungano. Bhaibheri rinoti ipapo Dhavhidhi ndokubva ati, varume, nyaya yenyu haina kushata. Chinzwai zvandoita, ndakutenderai varume. Chii chamungada kuti ini ndiite chandingatadza kuita? Chero mukati ndikupei chinyi, ndinokupai varume. Bhaibheri rangu rinoti ipapo handokubva Dhavhidhi apedza kudaro, varume vaGibheoni vakati, Dhavhidhi, nyaya yatinayo ndeyekuti wakauraya madzibaba edu, ndiye vana vake ngavasungirirwe pamuti pamberi paJehovha. Bhaibheri rangu rinoti ipapo Dhavhidhi akati, varume, zvamataura handirambi, zvamati munoda kuti vabatwe. Bhaibheri rinotaura zvakanaka, rinoti pakatogwa vanakomana vaviri vaRizipa vaakanga aita naSauro pamazuva ake, kukatorwa vanakomana vashanu vaMikari mwanasikana waSauro, vakaendwa navo vakandosungirirwa pamuti vakafira ipapo. Vhesi yandaverengesa yati madzibaba nevanakomana havafaniri kufira mhosva dzavasina kupaya. Vazukuru naaniko havafaniri kufira chinhu chisiri chake. Mumwe nemumwe pamhosva yake, mumwe nemumwe pachinhu chake. Vanababa nanamai, paite mukadzi ane nharo anonzi Rizipa, anoti anzwa kuti vanakomana vangu navazukuru vangu vakunofa kumupata. Rizipa wakatora makuta, Rizipa akatora makuta. Tiri kuona Rizipa akananga musango, akananga musango, achiinda musango. Rizipa zvinonzi zvakaitika panguva yekukohwa bhari, zvinonzi Rizipa akaenda musango akandosvika padombo pakanga pakatarisana nepakaroyekwa vana vake, vakasungirirwa vakafirapo. Akamira pamusoro pedombo, zvinonzi waiti. Shiri dzikauya, waidzitandanisha. Makoro akauya, aiwatandanisha. Vanababa nanamai, ndauyawo pakuruseti ino, ndauyawo paberejena. Ndiri kutsvaga mai vane nyaya dzakaparwa, ivo vasipo. Ndiri kutsvaga baba vane nyaya dzakaparwa, ivo vasipo. Ndiri kuti mandoruano wakapara mhosva ngaafire mhosva yake yakabata makuta. SaRizipa ndinoti vareu, ndinoti makora, ndinoti mapere, ndinoti zvikombo. Ndakamira SaRizipa, ndinodhikireya manderuano, handinodhikireya manderuano. Bhaibheri ndaverenga pano, Makoro chapter 2 verse number 14, yati wakadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu, rwaipesana nesu pazvirevo zvazvo. Wakadzima rugwaro akaenda narwo pamuchinjiko, akati zvapera. Mira ndikutsanangurire pano, zvinonzi ipapo
David anzwanyaya David akati varume we ndanzwa kuti Rizipa uri kusango for 6 months ari kusango akati mvura ngainaye ichandiwana ndiripo akati nzara ngaiuye ichandiwana ndiripo ndiri kuona Rizipa achichinjisa environment nemunyika maari kurarama Rizipa uri kuti kana iri mvura nguva kuna yasvika ndakuchinja mwaka nekuti ndine vana vangu vandisingadi kuti vadyiwe namakora manheruano ndine matebha ndakutopena ndine matebha ndakushandura vanokanda dombo vari kure vana vane vanochera gomba varirera zvikuru vane my God repena pena rita papaya tumayanikele tinena kusi ndakatarisa ndikaona mukadzi anonzi Rizipa akamiririra Jesu nemhaka yendichidaro nekuti Rizipa unonzi akaenda pamusoro pedombo. Kana tichitaura pamusoro pedombo tiri kutaura pamusoro paJesu nekuti Jesu unonzi ndiye dombo rakaraswa navanhu. Saka Rizipa wakamira padombo achidedzera achigumiri padombo randakatsika vana vangu havadyiwi namakora. My God. Bhaibheri rinoti ipapo Dhavhidhi ndokubva atumira nhume kwakanga kwaurawa Sauro nemwanakomana wake Jonathani. Vanonzi vanga vasina kuvigwa nekuti mapfupa avo anonzi akanga abiwa nevarume veJebhusi vakanga vava mapfupa ake. Saka Dhavhidhi unoti varume indai munotora mapfupa aSauro nemapfupa aJonathani. Mapfupa aSauro anorepresenta old covenant. Mapfupa aJonathani anorepresenta new covenant. Mapfupa evanakomana vanomwe anorepresenta zivi zvakaparwa isu tisingazivi. Saka ari kuti kudini? Ari kuti sungano yakare nesungano yanhasi ngaziuye zvibatane tiite reconciliation, titi zvakapakwa zvakaparwa but hapachina nyaya nekuti tina Jesu wakafa pamuchinjikwa wakarembera paKalvari. Ndauya manheruano ndiri kudeclare pano kune vanooneswa nhamo namatsikirira, vanooneswa nhamo nengozi dzekuba dzakaparwa musipo. Mina ndikupuruvhire ngozi kana ichibata inobata kusvika kuvana vanasikana nekuti pano tinonzwa kuti vanakomana vaMikari vari 5 vakaenda vakandourawa nekuda kwemhosva dzamadzisekuru vavo. Tine vanhu vari mungozi, tine vanhu vari kuona nhamo. Vamwe vakadzi vezvikwambo asi havazvizive, havazvizive kuti vakadzi vezvikwambo. Vamwe varume vezvikwambo havazvizivi kuti varume vezvikwambo. I want to declare tonight, right now, in the mighty name, tiri kutaura mapfupa aSauro, mapfupa aJonathani, mapfupa evanakomana ngaasangane. A7 baba inongomiririra perfection. Saka ipo pano pane zvandiri kuona zviri kuda kupefektwa nemusharuka wakarekare. Izvo zviniti pari papano pane vandakutoona nevandakutonzwa kuti vane nyaya dzakamboenda kumatare, dzimwe dzakaenda kwaSabhuku, dzimwe dzikaenda kun'anga, dzimwe dzikaenda kumatare ekumba. Asi ndakamira pano ndakutevera kudare rekumba right now, ndakutevera matare, ndakupinda mumiko dzavakaita. Ndakamira pano as a man of God, I declare and I denounce right now Shabela
Tutumaya Tenea Kina Penaya Natima Tibete Shala Kumenda Lipeni Rili Tipaya Ralati ya Kina Peni Shala Paase Kina Nilikuona Manaskana Nilikuona Mayu Waripano Nilikuona Baba Waripano Vanesita Ripa Msope Komo Vanesita Ripa Sipe Kunga Vanesita Rikumanga Vanemcheka Wakanyoka Sita Asindimila Kafandira Takurise Tino Kinesi Kanisa Kinesi Nawana Zikikani Takandira Pano Yewe Bere Chena Kikerere Uze Yewe Chimoino Kikerere Uze Jauya Kuchopikleo Kana Jehova Mari Kana Matu Bere Chena Kana Jehova Mari Kahire Nyate Analake Iwana Maderuano Iwana Maderuano Iwana Maderuano Iwana Maderuano Iwana Maderuano Iwana Maderuano Inaongeleza paipu Uchanzo alichikuta Zemurumano nzicheso Ananzindia nesungano Inokara nekusinga peri Zanababa na namai Zakupreka sungano Zakaifwa ne ropare nsongi Zakaifwa ne ropare mapuru Zakaifwa ne ropare makwele Irara wakabika kumba kwawe Wakadeta zitarako Zakurifesa isosi Madekwa niano Nesitara cheso Nekuda kwe sungano Irimuro para cheso Nakutikla isosi Right now Ayata Nilikujibaleta wakati nesu kwangu Nanorara mane warume Spiritually Jauya mane ruane Mosa takaparwa usupo Taku farisanya itoto Taku de wakawi akafa Akati inafu isi inafu Nekuda kwa sitarake Ayo njine naro mane ruano Kana mane mane ngosi Takaparwa tirikuleta Mosa ngapapira Pansibolino Nesitarakese Hakuna alikusofa Nekuda takatenda My Jesus Unamusimuke poka kara Unamusimuke poka kara Nakuda kupinda mwofisi Mwofisi ya wangu watu Asida kupinda mwofisi yao